panguva ino courage iri kutorwa VP Kosano Chiwenga vamwe zviti zvivindi zviri kusiya vanhu vese vari the ruling party ZANU PF vakabata remuromo remukanwa vakapererwa kuri kuona VP Kosano Chiwenga is fearing no one and mamoves akurwa naVP Kosano Chiwenga arinyatsoratidza kuti VP Kosano Chiwenga pane pavakatemba, pane pavakatsika oro maybe pane zvavakaronga. Nditsanambira mashoko anobuda nyuko panguva ino ndobva subscribe like on the bell icon. The Standard today inoposta this picture namuri kuona rikanzi Chiwenga pressure leaves ZANU PF in panic. Recently VP Kosano Chiwenga, when he came from Russia, you've seen he made a speech anyatsoratidza kuti VP Kosano Chiwenga vakajamuka and he wants everything kuti zviitwe negwara razvo chaizvo. Panguva ino VP Kosano Chiwenga zvamunoona kuti is against my constitutional amendments, and panguva ino we've seen also the president is responded to him. Dzara mashoko achiti kunyange munhu ane ukasha hwake ngaapinde mumachira anozomuka ojoina vamwe. Zvanyatsoratidza kuti panguva ino VP Kosano Chiwenga is the main threat wema-constitutional amendments. Panguva ino tinouya tichiona kuti ma-retired generals anopindawo achikomenda pamusoro pezviri kuitika vanyora vachiti mnangagwa is done, General Chiwenga is next. This is no speculation, this is how the machinery works. I was there in 2017 when we made the decision to remove Mugabe. We thought we are creating a new beginning, but the truth is we were just setting up the next phase of the same system. Mnangagwa was always the transitional president. That's what he was meant to be, the bridge between the old guard and whoever came next. The military didn't put him in to stay forever. We put him to stabilize the transition. Developments anobuda chitoko panapa some of the retired generals vari kuuya vachipa mathreats kuzvikananda vachiti isusu were in the bush when he fought the liberation war nana VP Kosano Chiwenga, and panguva ino vari kuimaja masupporter general pastance yaari kutora against zvikananda vachiti aiwa general panguva ino ndiye ane chimuti, and panguva ino it is imminent, he is going to grab it. Nakume section medu za fungu aimor kudipa msoro pechitiko ichi. So subscribe, like, on the bell icon.